Pastora sei muri Zimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamaSecret namaConfessions muzora nhasi nyaya dzedu hadzina kuti wandei saka tichamboti gagaga. Ndakanoromba mushure mekunge ndafunga ndikafungisisa ndikati chinhu chinoita kuti nyika ino itenderere imari, pasina mari hapana chinofamba. Ndaimbenge ndazama kutsvaka mari nenzira dziri clean asi kwaiva kutandanisa mhepo chaiko. Mabasa ndainge ndaaplya asi kana usina hama ine munhu waanoziva forget and relax zvainge zvakaoma zvakare. Vatete ndakaita tsvagiridzo dzangu ndikaona sekuti kunyika yeMozambique ndiko kwaiva kumuzinda kweuromba. Dzimwe nyika dzaivawo nawo uromba asi Mozambique inotora mukombe. Handina wandakaudza zvandainge ndafunga. Chandaisada kupiwa malecture ndainge ndaneta nawo. Tete munoziva kana usina chisvinu chauri kuita vanhu vanongokutora serombe. Chose chaunenge uchitaura hapana nokutora serious. Ndainge ndava kukataziwa nazvo. Ndainge ndoda kuitawo munhu murume pavarume ndofambawo nemota dzinobaka-baka kwete kungodzionerawo muTV. Ini ndiri mugari weMidlands ndakabata bhazi rekwamutare mukudzanai murengi. Bhazi iri raibuda kuma6. Ndaida kuzoti kana ndasvika kwamutare ndokwira zvimota zvonondisvitsawo kuMozambique. Kuane muromo anorasika here kuMozambique side racho kune vanotaurawo chimanyika. Ndakafamba mufambo wakati rebei kusvika ndega ndava kuona kuti hakusisiri mutauni asi kwava kuita kumamisha. This was after ndakrosa. Vatende ndakasvika pamba pen'anga yandaive ndangonzwa nezvayo mumasendiraini umu. Paitova nechaunga chevanhu. Paiva nemazimota airatidza kuti aingabva kure chaiko. Ndakafara kuti ndainge ndasvika panzvimbo chaiyo. Vatete dai ndakaziva haitungamiri ndingadai ndakaramba hangu ndiri murombo pane kukama mombe yakarumura kare isingachabudi mukaka. Ndakasvika pan'anga paya ndikaita 3 days ndisati ndapinda. Hakuna kusina favor. Paitoratidza kuti paive nemaVIP epo. Vatete vaitangwa navo hazvina kundinetsa zvakanyanya. Ndakangoti chikuru kwaiva kuzopinda. Ndakazopindawo ndakutobatwa nepfungwa mbiri dzekuti bheta ndidzokere zvangu kumusha. Asi ndaiti ndikafunga nhamo yangu yainge yakandimirira kumusha ndainzwa kurukutika. Handina zvakawanda zvakataurwa nen'anga iyi. Yaitoziva kuti ndainge ndavingei. Ndakapiwa kamwe kamushonga kadiki so ndikanzi ndikaise mumvura. Chinozobudamo after 3 days ndicho chipatina changu chaizondibetsera kutsvaka mari. Zvaiva nane at least chandainge ndapiwa changa chisina mhiko dzakaoma zvakanyanya. Ndakadzokera parodhi ndainge ndanonokerwa nekuita mari. Vaindiseka kuti ndirombe vaizopetwa muso yavo pakati pemakumbo. Ndakasvika kumba kwangu ndikanyika kamushonga kaya kandainge ndapiwa nasekuru mubhaketi. 3 days dzakanonoka kusvika. Ndaingoti gare ndonotarisa kuti haufa. 3 days dzakaita senge gore. Dzakazosvika ndaona pachidhina chandaigara mumba mune kamunhu kadiki asi aisava mucheche. Kamunhu aka kainge kakarara. Ndakanotarisa mubhaketi muya ndikaona musina chinhu. Ndikabatanidza 1 na 1 ndikawana 2. Ndicho chinhu chandainge ndapiwa hakuna chimwe. Ndakati kuda chakanaita regai ndimbochila mbichana tione kunowira tsvimbo nedowe. Mwedzi wakapera ndichifidha chikafu chine utano ndichiti chikurumidze chagwinya chinotsvaka mari ndipfumewo sevamwe. Mwedzi wakapera vatete, mwedzi wechi2, mwedzi wechi3 hapana action. Tukadazochiudza kuti iwe sumuka unotsvaka mari ndosvika rini ndichikufidha. Vatete zvakazoitika next zvakandiburitsa mweya wekufema. Chikwambo chakanouya nemadhora 10 chete. Hanzi kunze kwakaoma hakuna mari. Vatete chokwadi. Takaenda kuMozambique kwese uko kuti chikwambo chiuye ne$10. Anokwanei madhora 10? Anotengei? Handisati ndambona zvakadaro. Asi kuswera kudya nekuona maIndia pazivo. Unyazoona kuti chikwambo ichi hachina kana plan neupenyu hwangu kana wacho. Chikwambo ichi chine nungo vatete. Chikwambo ichi hachina kana plan mukati meupenyu hwangu. Vatete ini ndava kutoita kunge chikwambo ndakutoita kunge chikwambo chacho. Ndini ndiri kutoshanda kuti tiwane chekudya mumba. Ini Moses kushandira chikwambo. Vatete ndiri kudzimbikana moyo kunzwa senge ndakabayiwa nemabayo pachifuva. Dai mari ndakakwira bhazi kuenda kuMozambique kunotora chikwambo chine usimbo chine unyope hwemandiri kudai. Dai hangu ndakatenga mbudzi dzingadai dzakabereka so. Kana dai zvangu ndakatenga matoki angadai atoafararira neyadhi so. Vatete izvezvi takangotarisana chakangoti pweshe kugara mumba. Ndashungurudzika kudzokera Mozambique
kuwesa mari yandisina ndazviramba vatete. Asi zvandakaita izvi ndiko kunonzi kuzviruma nechekuchera. Ndomene haichemedzi vatete. Ndakakama yakarumura isingachabudi mukaka. Pane kuti ndiite mari yatova losombe chayo. Anofanira kushandira umwe ndiani. Ratova gore ndine chikwambo ichi vatete. Hachitirimuki zvamuchose kana kumbofunga kuti ndine muromo. Zvinhu zvacho zvinoti kusedza zvoti kusiririswa. Ediwega handisati ndambona zvakadai. Regai nditange nekukubvunza mubvunzo. Zvakaipa here kuti vanhu vanosangana pamasaisai erudo rwatotsva paya vatete. Varungu vanozviita wani. Handioni chakaipa pazvirini. Hindava vanhu vari outdated so. Sure tingaita zvemusingabereri this day here okutema ugarire muna 2026 chokwadi. Ndakasangana nahabhi wangu wandichati Tino Bobo paya pane rimwe group pabhuku remeso. Vatete takafambidzana Bobo nabhebhi wangu aishandira kuSouth Africa achibvisa zvimbambaira. Saka bhebhi wangu anoti okay. Aishandira kuSouth Sudan achibvisa zvimbambaira. Saka munhu anoti 6 months kubasa 2 months kumba. Pabhuku remeso vatete pane imwe page pane imwe mukadzi anoita zvekusanganisa vanhu vari kutsvaka rudo. Mukadzi uyu vanoda kutsvaka rudo vanoenda kuinbox vosiyawo mari yedrink. Kana uri iwe uri kutsvaka rudo vatete. Saka bhebhi wangu uyu akaisa post kuti aitsvaka mukadzi. Ndakatopindurawo ndichiita zvekuseka kuti ini ndoita zvekumaina matomatisi. Pasina 2 weeks ndakaona munhu auya kuinbox kwangu akati aingafarira sense of humor yangu. Takatanga kubvunzana zvakawanda wanda. Ndikaona kuti iyi ndiyo type yangu chayo chayo. Asi yainge yauya via masaisai. Takazochinjana manhamba efoni tikatanga kuita malong calls vatete. Ndaiva murudo munongonzwa imi. Tino akazodzoka kuSudan pavacation tikaita sengetanga taane 10 years tichizivana. Takati taimbomira kutaura zvekuti takasangana pamasaisai nemhaka kuti vanhu vari judgmental vatete. Cows dzakaita kamhomwani tikatanga kugarisana zvakanaka zvinengei. Mai Chido vatete vangu ameno vakaziva sei kuti ini naTino tainge tasangana pamasaisai kuti nditi vakanyumwa kana kuti vakabvunza njodzi yavo ikati bvu zvese vatete handizvozivi. Pazvakazivikana kuti tainge tasangana paFacebook ndakatutiswa mabhegi ndikanzi ndibve pamusha pavo vainge vasingakwanisi kugara nepfambi. Ndakabva nekubatikana kukuru apa Tino angadzokera kubasa. Mai Chido vakatora makids vakaisa mubhodhi ini ndikadzosera kumba. Ndobvunza kuti pane chakaipa here kusangana nemunhu wako online. Ini handisi pfambi, handinambobvira ndaita zvechipfambi. Handitonzwisisi kuti tete Mai Chido vakandishorei. Vatete ndodzokera here kumusha kwandakabva manje. Vabereki vangu vanoti kudii? Ko kukereke ndonyarirepi? Ko ivo vakadzi veguwa vemuraini vachati kudii? Chiri kundinetsa ndechekuti ndiri kuzama kutaura naTino akungotsenga manzwi. Ndinoziva sisi vake vakamufuridzira mate akashata munzeve dzake. Vatete ndobvunza zvakare what's wrong with online dating? Inga varungu dzimba dzinotomira wani. Naivedwe. Handizivi hangu maybe tiri outdated as such. Ko why vanhu vachida kuita involved munyaya dzinenge dzisiri dzavo because vari kuti ivo vakasangana online. Is there any problem nekusangana nemunhu online? Zvino mukomana wacho hachipo. Munhu wacho wanenge wakavinga kana akutsika kudai so zvino uchagodii zvakaoma hazvo. Alright, kwaichi pane imwe nyaya iri papa mundapedza muri nemade cancer. Ndivigewo tete ndinoreurura kuraisa vanhu vedzinza rangu nemade cancer. Vanhu vafa mumwiri medu so far vakusvika 10 ende vanofa nechirwere chimwe chete. Handizivi kuti pane akambosangana nenhuta live here. Nhuta chinhu chisingaonekwe nemunhu ari ordinary. Chaungatoona ivhu racho noti nhuta. Saka vatete ndakaenda kun'anga. Handina kufurirwa, handidi kunyepera vanhu. Ndakatoenda ndoga. Zvinhu zvangu zvainge zvisingafambi zvakanaka zvamuchose. Zvaive zvakamira kuti dzi. Zvakadzima kuti fototo. Ndakaenda ndichiti nditewo mari sevamwe varume vane dzimba vanofamba nemota singamisi pamaroadblock dzakarongeka. Vatete ndaive ndashinga ini. Chero kuroora ndainge ndisina vatete. Ndairoora nei. Vasikana vacho havadi adhalabe. Kana watoita adhalabe wotomeka sure kuti humwe yako yakati simbe. Kwete kuti kukura woti kushaya mari. Havanenewe vazukuru venyu ava vatete. Namo haifadzi, chero gwanda haridai mafuta. Ndakaenda kun'anga ini vatete. Ikanditi wangu mushonga waive very simple. Ndaifanira kunotsvaka
panotuta nhuta ndo yanevhu racho vogadzira. Vakati ndisazvinetsa nekutsvaka nhuta yacho inotuta sekuti ndainge ndisingazomboiwani. Ndakanotsvaka ivhu randainge ndaudza ndikadzokera naro. Sekuru vakaita zvavakaita vakanditi ndiende hangu. Vatete, ndinoda kukuudzai chokwadi chekuti sekuru hapana pavakandiudza nezvekuti hama dzangu dzichatanga kufa. Kwete, ipapo ndochokwadi changu chose. Ndakapuwa mushonga uyu vakanditi ndinochera ivhu ravainge vasanganisa nemushonga payadhi kumusha kwandinobva, kwete pamba pekuroja. Ndosiya zvakadaro. Ndakatokwira bhasi ndikada kumbotsama kuti ndainge ndodyirwa mari yandaive ndisina zvakare. Asi kana watotanga chinhu wodokwinya vatete. Ndakaenda ndikanoita zvandakaita. Ndakazonzwa mai vangu vandifonera vachiti pamba painge paita nhuta yanetsa yapedza mambaira dzavo dzavanga vakaisa payadhi. Vatete, kusaidi kwangu zvinhu zvakatanga kuvhurikawo, kadhiri kakaputikawo. Apa ndainge ndotoitawo mari. Baba vangu vakatanga kudyika gumbo roseri. Vakaenda kuchipatara vakanzi kensa. Kuchibhoi vakaenda vakanzi vakakandwa nhuta. Vatete, baba vangu vakafa vachirwadziwa nokuti yaiti kabuda apa yose yaboora buri yoindazve pamwe yoboora. Baba vangu vakafa vari maburi. Ndakati ndazviona kufa kwakaita baba vangu vatete ndiko kuwandawo kwakaita mari yangu. Pasina nguva ngani hanzvadzi yangu yakatangawo kurwara zvakare. Sisi vakanzi vaita kensa pauro. Takati tazviona pasina nguva ngani mukoma wangu akateverawo kuvigwa, wakaita kensa yevarume. Vatete, kudzidza kwangu kwafiwa kani, asi ini ndaita mari. Ndava kutoziva kuti nhuta ikatuta ichiita zviputu zvinenge coffin, hapaiti mwaka yakawanda panodonha munhu. Izvezvi amai vangu vari panhoo vakabatwa kensa yemuchibereko. Ndiri kungonzwa nemusikana novachengeta kuti danai Phineas, pane zvandinoda kutaura naye. Ndinoziva kuti havachina upenyu, asi chavari kuda kutaura neni chii? Kuti mai vanodaro vakazvibata kuti ndini ndiri kushereketa mukati memhuri yedu. Varapi vari pano ndinofunga vangatenderana neni kuti kensa haitevedzi ropa, haisi hereditary. Nhuta yandakazvitsvakira yava kukonzeresa many cancers mukati memhuri yedu. Mhuri yava kupera. Chiri kundirwadza ndini honzeri vatete. Ndini mukati meupenyu hwangu ndine mwana mumwe chete. Chandiri kuziva ndechekuti tikapedza vemudumbu mamai vangu ichapinda kumwana wangu. Pfungwa idzi pandakadzibata vatete, ndakambonobhoilisa mugomo wese wemvura ndichiti kuda ingatsva ikafa tikapindwa nemhepo. Vatete, ndiri kurumwa nechekuchera. Handichadi zvemari yeuromba. Mhuri yapera ndakatarisa. Hama dzangu dzapera nemany cancer iyi ndodiko. Hapana nereverse deal here. Zvakangooma hazvo. Regai tipinde munyaya yedu inotevera. I'm a girl aged 25. My parents passed away kudhara. Problem yangu, I'm always close to getting married, but all the times it fails. Ndasvika pastage pekuti munhu akatari kuuya anocancela. Pese pandinofamba ndobata sisi vangu, she's very rich. She's into trucks and buses tete. Oh, I forgot to tell, ever since my parents passed away, she took me in. I even call her mom tete, but kwese kwandinofamba ndobata iyo. I'm falling into depression. Kuti ko why? Zvinondishamisa kuti why my sister nekuti ndinovada zvisingaiti. At the same time, I'll never get married tete. I'm tired. I've been kuma prophets but hazvisi kushanda. I'm thinking of killing myself. How do I confront someone I call mom? Someone who sent me to school. I live a soft life tete. Handisi munhu anotambura. Marriage ndiyo inondishungurudza. I'm a very beautiful and educated futi. I'm tired this time around. I had a boyfriend anga achifanira kuuya this Easter, but nothing happened. He just went quiet, just like that. And it's not for the first time zvichiitika. Ndoita sei naivedwe. I forgot to tell sisi vangu doesn't have kids, even murume, but she's almost 40. Saka vani makore 40 murume hapana, ende vari kutaura kuti pose pavanoenda kumaprofita vanoudza kunzi sisi vako ndio vanozviitisa. Sisi ava vari kumatrucks and I think chimwe chandishamisa ndechekuti ati kwai mukomana kana akuda kuuya zvinongopera zvotongodhakwa, they just go quiet. Vakomana vachiona handizivi kuti munofunga kuti kudii, but ndinoda kungoti haidi, muupenyu hapana problem isingasovheki. Saka nyaya yekuzviurayai guys, ngatimbozviregai. While we're trying to figure out life, how can I navigate this? Don't ever
think of committing suicide. Regai tipinde munyaya inotevera. Kwazwa itete zita ndichati Alpha ndogara Joni. Nyaya yangu ndinoda rubatsiro rwenyu. Ndakabetsera musikana kumukwidza bhazi kuuya kuSouth Africa, taigara tese, kurara tese, kugeza tese. Pedzezvo aiti hatisi kudanana. Akabva danana nemumwe mukomana zvakaita kuti achitobva pamba pangu achinogara ega. Hanzi mari yako ndichakupa. Handizivi kuti vanhu vanogeza vese kurara vose zvoitika here pasina rudo. Mwoyo wangu wakasviba chaiko. Ndibatsireiwo kuti ndoita sei, nekuti akadya mari yangu yakawanda. Ndiri kugaya utsinya chaiwo. Ndokumbirawo kubvunza nai veduwe. Pane zvinhu zvekuti zvinhu zvakaoma pakatoomei apa pasi maonero angu, because mukomana ari kuti inini ndakaunza musikana. Aunza musikana but musikana aiti hatidanani. Asi ndoda kubvunza, pamakaunza nomusikana muchitaurana maiti chii chiri kuitika? Chekutanga. Number 2, guys, kuti tingoavoida maproblems akaita seayaka, ngatingotevedzerai bhaibheri kuti ingoabstenai. Kana warora wopuwa mukadzi wako mobva machigeza mose, because handimuona kuti kugeza mose wageza mose nemunhu uyu akusira chigwere oinda adla mari yako anopera ndiani. Handizivi hangu, maybe zvingaita sekuti tiri old fashioned ka, but ihlai madzimai, mahlai vasikana, ihlai vasikana, nekuti vanhu avakava vakomana ka ndiri kukuudza isasisi venyu. Ukamusana nemusikana wowata naye apa hamuna kana kutesta, musana nemusikana wowata naye apa hamuna kana mbotesta, munozvionawo zvakadii. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete nyaya iri pano inyaya yeupenyu hwangu kubvira makuriro andakaita kusvika pari nhasi. Ndakakura ndichigara kumusha kwamai vangu, baba vangu vachishanda kuBulawayo. Taigara as a family nana mbuya. I was the best kuchikoro, ndaitotorawo number 1 kubva kuprimary kusvika kusekondary. Saka ndakazopedza form 4 baba vangu vaisashanda basa rakabva rapera 2008. Ndakashaya mari yekuti ndiende kuA level, ndakabuda ne8 subject. Ndobva kwaita vamwe ticha vangu vaindidzidzisa maths. Vakati no, iwe haungagari, rega ndikutsvakire nzvimbo yekuti uende kucollege unoita teaching uwane zvekuita. Ndakaenda ndikanoita teaching tete, hapana chandaiwana. Ndakararama upenyu hwairwadza. Ndaenda kuchikoro ndodzoka ndohodha maswits ndichitengesa paroad, nzungu ndichikanga kuti ndiwane mari yemabhuku. Ndakaita saizvozvo ndichishingirira kuti ndiwane mari yemabhuku nezvidiki diki zvaidiwa kuchikoro. Ndopandakadzidzira kuita hairdressing, ndichiruka vanhu ndichipiwa zvima 10 rand zvaidiwa kuchikoro. Ndopa at the same time ndanga ndakuchengetawo amai vangu vanga vasinawo chekubata, ndichivabatsirawo kuti vawane mari yeupfu. Vairimawo muriwo mugarden, asi zvizhinji zvakaita sana shuga ndaivabatsira. Saka ndakadaro kusvika ndapedza kucollege ndichishanda zvairwadza sei kuti unenge waneta. Ndaidimburira netsoka kuenda kumba, vamwe vachikwira malift. Ndomhanya ndosvika kumba, ndokanga nzungu, ndohodha maswits kwaLobels, ndogara pacomplex ndichitengesa. Ndakanga ndaita boyfriend ndiri kucollege. Akadarika nerimwe day ndakagara pacomplex paya ndichitengesa maswits, akanditarisa zviya zvekundisema. Haana kumbobvera ada kudanana neni. Nechemwoyo ndanga ndiri mwana akangwara. I was 19. Ndikati handingateedzeri boyfriend because right now haana zvaari kundipa. Ndiri kutotambara ndichigara paroad kuti nditengese ndiwane kuti ndirarame ndiende kuchikoro. Ndakakontinya ndichitengesa tichimbosungwa nemapurisa usiku. I remember rimwe day takatombosungwa tikatakura nzungu dzedu tikazodhiza tavamberi. Ndikati mapurisa havazivi kuti mari yavatora ndiyo yekundichengetawo. Ndakachema tete, ndikasara nekastart kadiki diki ndikaoda. I remember rimwe zuva pakauya mapurisa tikati tichitiza, ndobva dhishi rangu renzungu radeuka, ndikasara ndichiorera nzungu dzangu. Tete upenyu hwangu hwainge hwakaoma. Ndakapedza kucollege ndakadaro ndiine chikwereti. Mari yangu yekuteaching practice yanga isingakwani kuti ndihafure kucollege nekuda kwenhamo dzekumba kwedu dzevabereki vasingashandi. Ndanga ndakuchengeta baba namai nehanzvadzi dzangu 4. Ndakati ndichipedza mari yekubhadhara diploma ikati vakandiisa kopi. Ndakadana neumwe mukomana wekumusha kwedu. 2010 ndobva ndaita nhumbu yake ndiri kucollege. Handina kusiya. Ndakaita machallenges pamarriage yedu. Mukomana uya akauya akabvisa zvaakabvisa izvozvo, asi mukugara ini family yekumba kwedu baba namai vaisashanda, saka ndaifanira kutarisa amai vangu. Ndairangarira nzira yandakakuriswa namama vangu kuti taita zvekutengesa huku vachisona tichirima kuti ndiende kuchikoro. Saka ndakarwadziwa kuti all of a sudden ndatanga kudzidzisa murume kuti mari yaunotambira unofanira tisanganise tironge upenyu hwedu. Of course this was true, but ndakaona situation yangu haitienderi izvozvo, plus nekuona kuti munhu wacho
waningaitiri izvozvo haazi munhu ane future, munhu airarama life yevakadzi. By then chirwere chisiri that easy zvekuti wainzi ukaita AIDS wakutofa. Ndobva ndatarisa mwana wangu anga akanaka, ndakabva ndasiyana naye murume uya. Zvakawanda zvanga zvaitika, anga atomitisawo about 2 nemistake zvangu handina kumbobvira ndazviona tichiri mukomana nemusikana. Zvinhu zvakawanda zvandakadiscover pandakaita nhumbu. Ndakagara about 5 years ndisina munhu andiroora ndiri single. Pa5 years idzi ndaiva kuteaching practice. Ndofunga panga pasina zvanga zvanetsa muupenyu. Ndakatambira mari yangu ndikatora passport. Ndikatanga zvekuenda outside the country ndichihodha. Ndopandanga ndakukwanisa kubhadhara diploma rangu from $2,400 ndakahafura kusvika pa$1,200. Baba vangu vanga vawana basa vakati muna November ndiri kupedzisa diploma rako mwanangu woenda kubasa. Ndichitofara baba vangu vakabva vashaika musi wa14 November vasina kupedzisa kubhadhara diploma yangu. Ndo pakaoma upenyu, chero business rakabva rastika, hapana chaifamba okutengwa. Ndaiva nebhawa, doro ranga risachatengwe, zvinhu zvese zvakaoma kubva zvafa baba vangu. Saka ndakava forced kuda umwe murume wekuarea kwataigara. Amai vangu vakazosiya kumusha kwedu ndobva tagara kumusha kwavo. Vakasiya musha wavo nguva yerohwa vanhu, vakatengeswa natezva ravo vachinzi muroora wangu ndewe imwe pati. Ndobva ndati mama ibvai, since kuchiuraiwa vanhu munofa, tasara tisina amai. Saka ndakaona kuti zviri nani kuti mama vangu vauye kumusha kwavo, ndiko kwaiva padhuze nekwandaidzidzisa plus ndiko kwandaidzidza, than kuti zviende kumusha kwedu. Vakabva vauya vakagara kumusha kwavo, vakatanga kurima vachitengesa zvimusika ndichivabooster. Ndadaro murume wangu mashoko akandudza akati ini handikwanisi kuti ndigare newe nekuti uchiri kumboita zvekufamily kwenyu. Tikabva tasiyana. Akadana nebest friend yangu akandiudza kuti best friend yako haina support, iwe une support, saka chimboita zvekumba kwenyu. Ndikaona kuti handinga rasa mai vangu, takatambura kubva kudhara. Ndakaita zvamai vangu for 5 years. Ndakabva ndadana neumwe murume. In a month murume uya anga andivhurira futi bhawa achiti ndinoziva you are a business lady. Akandipa mari yekuenda kuSouth Africa. Ndakazama paya zvikaramba. Ndakaburuka. Ndanga ndatova nenhumbu yemwana wangu wechitumbi. Ndaenda ndanogara kumba kwemurume wangu. Murume uyu aive nemaini, aine mari. Takavaka imba hombe yakanaka, asi ndakati ndichipedza kuivaka maproblems akabva atanga. Murume uyu akatanga same story. Ndaiti ndikamukumbira mari yekutengera mai vangu upfu, airamba achiti mai vako vanochengetwa nehanzvadzi dzako. Apa vanga vari vana vadiki vaisashanda. Ini kurangara kukura kwandakaita ndichichengetwa namai vangu, ndakatanga kuhodha mabhero. Ndobva araudza kuti ndikuchengeta mai vangu. Ndobva andimisa kutengesa mabhero. Ndobva taita zvekupfuya uko. Ndaiti ndichitora zvimari semunhukadzi ndichichengeta amai vangu. Akazondizvega business garapamba, ini ndini ndichashanda. Nekuti ndaiita ndichichengeta machicken cuts kumashops. Hezvo murume wangu angadana nemwe musikana panext nepandinotengesa ndisingazivi. Ndikaramba kusiya business nekuti ndaisada mai vangu vatambure. Ndobva ndanogara kumba kwamai vangu. Ndikarangara imba yangu yandakavaka 6 rooms yakanaka zvisingaiti. Ndobva ndadzokera. Ndakaona murume wangu akufambidzana nemusikana uya achitouya achishanya pamba, achiraramba mangu mune furniture yandakatenga tete. Ndakarwadzwa ndokusiya kwandakaita. Ndakadzingwa sembwa ndikanzi wanga waendepi, saka itobva waenda zvamuchose. Ndakabva ndaenda kumusha kwedu ndikanogara 1 week. Ndakasangana nemashoko ekuti ndimi makauraya baba venyu, wauya kuzoisa mushonga paguva ravo kuti vasakupfukirei. Ndakachema ndikabva ndaenda kwatete vangu kuHarare. Ndikavaudza vakati musatevedzera zvevanhu, but mashoko akandirwadza. Ndakabva ndakumbira tete vangu kusiya mwana. Ndaive nemwana wandakabva naye kumarriage ane 7 months. Ndakabva ndaenda kuMessina ndikatanga kuita zvekuruka ndidzokera after 2 weeks ndichinoona mwana ndichitengera tete namai vangu chikafu. 2016 ndakasangana nemukomana akandida, but ini ndanga ndisachadi zvemarriage tete. Ndakaguma nevana vangu vaviri, handingaiti mutupo wechitatu. Asi zvandakaitirwa nemukomana yeye zvakaita kuti ndinyure futi murudo, tikadanana zvaiyemurwa nemunhu wese zvekuti mai vangu vakasvika pakumufarira. Ndakadana naye kubva 2016 ndikazomitira mwana 2021 because anga asina mwana, ini ndine 2.
achida vana vangu sevake. 21 ndakaita mwana wake musikana akafara, aida mwana wake. Taigara kuMessina ikoko. Varume basa rainetsa. Ini ndini ndaita zvekuruka mawigi mumba ndichitengesa kurodhi. Ndichimusiya nemwana, ndaiwana agezeswa mumba muri clean. Aindiudza kuti ndiri mubatsiri wako, haufaniri kusafa kana ndiripo. Washe ntaita tese. Ndikati ndazowana murume wangu anga ari murombo kudarika vese vekutanga, asi ainge ane rudo. Ndobva tadzoka kuZimbabwe nenhau yekorona. Murume zvaimubata kuti ndiye aisara nemwana, ini ndichienda kubasa. Akati tidzoke kuZimbabwe. Tikavhura kabusiness kedu, taitengesa zvese. Takabva tasangana nemachallenges, tikabva taparadzana. Umwe neumwe akatanga kutengesa zvake. Tende ndakatengesa, ndikaita mari, ndikasvika pakuvhura bucha. Ndakasangana nezvakawanda, kubroka, kubirwa nevasikana, kurasa mari. Ndakarasikirwa nemari inosvika 1000. Ndakarwadzwa kusvika pakubroka mbucha, ndikabuda. Ndikadzokera kuita zvekubika sadza pakantini zvikaita. Murume wangu zvebasa hagoni, kunoitwa zvemining, hagoni kupinda mungodhi. Saka ndakachaya maklabu kusvika ndatenga meshini yekugaya matombo sezvinoita vamwe. Saka ndipo paari kushanda ipapo. Murume wangu anowana apo neapo zvekuti iye munhu asingagoni kubuda pachena kuti ndawana chakati. Munhu anozvishandira kuti amwe doro rake ende zvinonaka nehembe dzake. Upenyu hwandiri kurarama ndiwo wasvika pakuti nditaure nyaya yangu kuti ndiri kurwadziwa ndini ndinoona kuti ndabhadhara rent, kuti tadya. Izvozvi ndine mwana anoda mapamba, ndini ndinotenga futi. Tinogara mu2 rooms nevana vedu 4. Vasikana ndakazomuitira vana 2, ini ndine 2. Nyaya zondibata ndopandiri kuda advice yenyu tete. Murume wangu anondirova, saka ndati ndibvunze ndinoshingirira sei nemunhu anorova asingandichengeti, asi anoyedzerwa ari mbava apa asati abvisa tsvakirai kuno. Saka tete, pane future here apa. Ndatadza future yangu, even diploma rangu ndakashaya mari yekuti ndiritore. Ndikatengesa mari, pandinoti yawanda, it's either inorasika o zvandahodha hazvitengwi. Nditori nestaff yakazara mumba mumasaga, ndikakweretesa hapana anobhadhara mari yangu yese iri muvanhu. Ndinoshanda sedhongi, ndine kitchen iri pane imwe mine. Ndinoita katakshop, asi hapana chinobuda. Ndashaya kuti ndodii, zera rangu haridi munhu asina pake pekugara. Chero muruzevha chaimo, kungori kubroka nezvikwereti, haisi future ndaitarisira. I was bright kuchikoro. Ndaifunga rimwe remazuva ndichararama life yakanaka. Handina kuziva ndichagara muka2 rooms, ndichirenta, ndichitambura. Ndinohwanda vandakadza navo kuti vakaona life yangu yandiri kurarama vanozoti kudii. Chimwe chinhu chinondidya, hapana chandinobata nemaoko angu chinobudirira. Diploma ndakatadza kutora, 3 marriage ndakafela, business futi the same. Vamwe nevangu ndichivataura zvesezvi vanonditi famba. Vakasvika pakundiudza kuti tsvaka mari secretly, utume munhu kumba kwenyu unoroora. Mashoko aya akandirwadza kuti ndozviroora here, zvinoitawo here tete. Yetu unenge uchiona vamwe vemufamily vachiroorwa vachichata. Iye zvino anondiudza kuti fambira imba yako. Ndofambira imba yakadai tete, ndionesewo. Mafriends angu andakadzidza nawo taitamba tiri 4. Vese 3 vakachata vari happily marriage, vane mafirst marriage. Koini ndega ndini ndakaita sei tete. Ndine vana vane mitupo yakasiyana siyana. Handisi pambi, ndiri munhu akazvibata, anoti akawana munhu wake ndiye wandinomira naye munhamo nemumatambudziko. Asi zviri kuramba, ndinongova munhu wekungoshanda kuti ndirarame. Unotarisa vamwe vakadzi vanoshandawo nevarume vavo, vagere mudzimba vachichengeterwawo vana vavo. Ini handizivi kuti ko yangu inhamwe rudziko yekuti ndinova mukadzi asingawani mari ko murume. Kana chiuri handikwanisi kuti ndiite extra income, mari yese yandinoisa mumaoko angu imari yeziya yandashandira. Ndapererwa, chanyaya kundirwadza kurohwa kwandakaitwa mazuva apfuura pasina nyaya, nekuti ndangobvunza sei usingandibatsirawo. Ndachaisa pakati peusiku ndichitengesa, asi unotadza kundibatsira chinhu 1. Ndakasiya ndaklina mba, ndikasiya mubhedha usina kuwaridzwa. Ndakawana murume akarara pamusoro pemubhedha usina kubviswa shiti zvaro kuti arare zvakanaka. Ndakauya ndakaneta ndichitakura masaga ndega ndichiisa mumba. Ndikamubvunza kuti madii kuisa mashiti
kuti ndirarewo ndizorore, ndaneta zvikanzi unondituma iwe. Ndakarohwa nembama akanditsemura mutandamhino wangu unorwadziwa kuti ndakarohwa nekuti ndabvunza kuti wakanditi ndiri mubatsiri wako, nhasi wai usachada, saka nhasi chii chachinja. Ndo zvandisvitsa kuti ndimbotaurawo nemi ndinzwisisewo kuti ndiri wrong here kana kuti upenyu ndo zvauri, ndibatsirewo kuda mashoko enyu angandinyaradza ndikawana way forward. Vana vandinavo ndikutambura kuvaendesa kuchikoro, one wacho akunyora form 4, ndiri kusafa ndega. Chero vana vamai vangu vandaidzidzisa hapana anobatsira apa vari kushanda. Chero mai vangu vandakabatsira makore ese aya vatova munhu abudirira, nekuti bhucha riya randakazosiya vakazoita take over, vane mari dzavo. Asi handina kana zuva rimwe randakanzwa vachiti mari enda unobhadharira mwana wako school fees. Ndakararama makore mazhinji ndiri munhu aishanda kubatsira vanhu, asi nhasi yava nhamo yangu ndega, ndinotambura handina anondibatsira. Hanzvadzi yangu yepiri ndakasvika pakutengesa marokwe andaipfeka ndichimubhadharira license yake kuti anoshanda mhiri. Ndikatsvaka mari kuti aende anoshanda, asi handibatsiri. Ameno wangu munyama here handichazivi. Ndinotambura zvimwe dzenguva zvekuti ndinoenda kuna mai vangu. Ndoenda kuna mai vangu vanosvika pakuti munotinetsa, musatishungurudza. Asi kukangamwa chazore nehope. Ndamunhu akunetsa vanhu, asi ndakatora nguva zhinji ndichishandira vanhu kuti vagarike muupenyu hwavo, asi ndava wekunetsa vanhu. Ndave chisekwa chekuti uyu hana chaanobata chinobuda. Zvakaoma hazvo tete, kana nyaya yangu mafunga kuti munoda kushiya nevamwe, musaposta zita rangu picture rangu munoshiya muchinzwa maviews evamwe, asi yanga iri nyaya iri pakati pangu nemi kuti tionesanewo zvakamira sei. Alright, I had to read this story. Handiti the reason why I had to read this story is kuti muhwewo nyaya iri panapa, inyaya inorwadza, because I ari kutaura kuti first marriage, handiti you remember, akati ndingasika mai vangu vachitambura voga, handiti muchato ukapera wechituzve, she would choose a mom over the husband. Michato ichipera 3 marriages, handiti ituka kuti 3 yakapera. Asi right now mama vane bhucha, mama zvinhu zvavo zvose zviri kuvafambira zvakanaka kuti munotinetsa. Guys, I think most people are in my breadwinner. I think you feel like this. You feel like you give and give and give, but when it's your time to get help from other people, nobody. Hapana kana munhu wana nokucheuka. Handizivi hangu kana ndiri wrong, kana kungori ini na iti chete who have gone through this. I think in the end ndomboona kuti life yevarungu yainenge idori nani. They mind their own business. Anoita zvekuti me and my family, full stop. Me and my children. Handitika kana machildren acho adokura, munhu unotsvaka basa rake, munhu mind business rake. Even shoko raMwari kuti kwai mind your own business. Kwai mind your own business ndichiko amen. But ndozvandiri kungotaura, handizoti munofunga kuti kudii guys, but chandinoona ndechekuti upenyu hwakaoma. Ndozvandadzidza. We sacrifice a lot for people who do not care for us. Tadzoka zvekare nekuzokurimaindai kuti upenyu vanzi mangwana ndinhasi. Njiva yakangwara inovaka dendere rayo mvura isati yaturuka. Ndadzoka zvekare kwamuri mabreadwinner. Mainzwa nyaya yanga ichitaurwa kunzi kwai ndakachengeta mai vangu munhu kuto imikani. Mainzwa nyaya ikuti munhu you even refuse yourself the benefit of getting married uchiitira kwaunobva, but vanhu ivavo vachizokurasa. Ndo challenges atinawo emabreadwinner, but still hazvirege kunzi iwe unge uri munhu ari responsible. Kana nhasi zvikanzi bamunini kana kuti mai guru kana kuti sisi vashaya, vanofonerani? Vanofonera imi vari kudiaspora. Saka nhasi ndadzoka zvekare to the people who are in the diaspora kuti guys, ngatirangarei kutora diaspora insurance. Let's get these policies. Should anything happen to anyone back home, you get at least $30,000 or 20,000 pounds. Anditi ungowana pekutangira ndoza kuti mapolisi mune muchiti isagara tine mapolisi edu ari kumba vanoviga. Asi kana vanhu vangoviga handimoza kuti panodiwa mari. Handimoza. Ende muchitongoigwa pakutanga kuti zvimwe zvimatare kwa iwe baba wako vakazodii vakadii bvisa mombe, iwe wakazodii ukadii, ndo zvitori upenyu. You really need money. Saka ndisi kuti siyai mapolisi enyu. Musasiya mapolisi enyu, but you need money. Nokuti nene kuna chirungu kwayo maita. Mwari akuitire zvakanaka, tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Tatenda. Bye bye.